for tuning into Zim News Beat TV.
Mwaliko wazukuru wa sekuru. Makasimba ere wazukuru wa sekuru. Makasimba ose sekuru. Aiwa ndinokutendai wazukuru wa sekuru. Ndati tichimirira sekuru. Tidovhura zviri muzvigarangizo kana kuti muharidzi. Biso rawo ravanotiitira muso wemugovera wega wega. Ratinonwa tichitandara tichiitirwa zvatichenge tichiitirwa. Apa tati aiwa sezvo vatinonoke kusvika zvavo asi vakutosvika. Tati biso rikaramba rakabvidigira ringazosvika pakuwira nhunzi kana kuti mumwe munhu pakuzorigwida nokuti anenge ahwadziwa kuti kora nonoka kugovewa sei. Aiwa ndinokutendai vazukuru vasekuru vangu. Ndinotioma biso redu ndirori pachauya imwe hari apo imwe hari apo imwe ndeichafanorohwa kunoko kungosvutawo bedzi. Nyama dzako dzinobva dzatambanuka, pari kukudzimba, pari kukunetsa, pari kukutambudza, kana kuti kuno chikwerete naye, kana kuti kuno asingade kukubhadhara chikwerete, kana kuti kuno kwaruda kunonokwereta, uchaona zvinhu zvako zvichifamba zvakanaka. Nevano maende vese uchaona mazino achimera nokuti biso rasekuru rakanaka. Saka hanzi inwai mese, vana nhari muripo here? Nzou, chiranda, tembo, ana mazvimbakupa shava, vanamera nguruve. Ndisina kupotsawo kunyanya shiri, zenda, simbiro richati bweke. Asi ndorega vega vari panapa naike. Aiwa ndinokutendai. Mese novazukuru vabva nzvimbo dzakasiyana siyana. Vamwe vabva Hwedza Dorowa Goto, vamwe vabva kuChiredzi, vamwe vabva kuChompani Bulawayo Plumtree, Chinhoi Gwanda. Nyaradzai mwana uyu. Vamwe vabva kwakasiyana siyana. Vamwe vabva Zambara Bandimba, Tsenga Mtasa Mdzinga Dutu, Kajokoto Dotito, Hira Bhodha Chiokoto Makuni Hoko Mchero Runwa Lusambo Kasenzi Nyamatikiti Rusape Mutare. Vese vabva kwakasiyana siyana. Ndinokuti idoro redu ndiroro vabva kuKazozo, kuInyanga, kuTrutibag mese muripo doro ndirori. Novabva Paseke padhuze Paseke Mtema, novabva paGazebo pamabvuku, navo vabva kana ipo paWestgate. Mese ndinoda kuti doro rimunwe unongonwawo su unzwewo kuti zviri sei. Ndisingakangane wabva kuBelvedere nokuMebhorini. Saka doro ratate guru richauya apo napo napo mese monwa. Ndinovipa kana hapana ane chikwerete uchaonawo zvinhu zvako zvichifamba zvakanaka. Kana pano akarambiwa uchaona murume wako achikufonera. Kana pano anga achiramba kukubhadhara maintenance uchadzoti endai kumusha munotengesa mombe 4. Kunoonga wewe kungobva pano kuenda kunoonga kumazowe kana kuti ndokupi ukubva wabata 20 points. Zuva rimwe chete mangwana 20 points. Kureva kuti doro munenge manwaka rine makomborero novari kurwara vese. Kana uchirwadziwa nopari kukudzimba kungonwa chete unobva wanzwa kutambanuka. Kana wanga uri mukadzi womurume unoita gumbo panze gumbo mumba ukangonwa kubatiwa. Ana baba uri kubatiwa ukaenda kumudzimai womunhu nokuti doro rasekuru haridi chakaipa. Kana pano anoba kundiso yako kuenda kujeri ukubatiwa ukamwa doro iri. Aiwa ndinokutendai vazukuru ndikukutambisirai nguva. Pane masabhuku varipo anditi? Ndichauya pana sabhuku. Sabhuku. Muripo sabhuku ero? Right, ndichauya pana sabhuku, mpurisa sabhuku opa. Uko amai sabhuku muripo ero? Ndichasvikira ikoko. Ndinokutendai vazukuru vasekuru.
For these and more stories, tune into Zim Newsbeat TV.